Takuita tezvirema-remwa vazhinji vedu nekuti tsika dzacho dzevatorwa hatidzigoni, hatina kudzibata sezvadzinokodzera, dzedu takarasha. Kune zvakawanda zviri kuitika, tozvirapa sei? Kuchipatara uko kunonzi kunogara vai varwarisa vai vanonzi high dependence unit. Izvozvo ndo zvaita nyika mukati metsika nemagariro edu. Ku high dependence unit kunotoda nesi anotogara aripo nekuti anytime anogona kunzwa kunzi munhu hapasisina. Tikasaramba tichitaura matauriro atiri kuita totozonzwa kuti hapasisina Zimbabwe yaunotaura kuti Zimbabwe, unogona kuita chiChina, unogona kuita muNigerian, unogona kuita nepamusana pekuti hatisisina zvedu chaizvo chaizvo. Kunyange kumakereke wakuona kuti vanhu vakasa panoroorwa munhu vanoroorwa pachivanhu chedu. Vanatete varipo zvese, asi unozoona munhu anonzi kana mudzimai wakaita pamuviri asati aenda kundochata kuchechi hanzi watadzira Mwari. Vatadzei? Ko musi wavakanga vakagarana natete kwaiitikei? Zvimwe zvinhu izvi ngatimbozviongorere. Inyaya yakareba inozoda kunyatsotaura, asi vanhu tiri kurasa tsika nemagariro edu. Endi Zimbabwe ikasanyatsomira zvakanaka nevanhu vakaita semi Mai Chisamba, mukanyarara munenge matikanganisira.